Upanewo saradzoni ndodya masina. Aiwa, izvi. Masitangari ndosvika maputi ndotamba zvinyawo. Bwana zvinyawo ikaucha usarwadziwa bani. Zvinyawo ukazvibvira kuti Shama. Zvinyawo ikaucha shamwe nemwe chipo chake. Ikaucha ipi wadotitaura. Ndosvika kuchikoro, aifambira traditional dance. Apana murasa kaucha apana. Murasa kaucha. Chengetedze kaucha inodiwa ndosati tichichengetedza usonana nekumbata anazvo zvinyawo. Naka kamaputi. Sendi siyai nati dzenya ndidyizi. Tagara tichikutonda kuzi maputa joni zvinyawo. Iki yako nemuzenjera dzake. Autozotsinga kwa. Autobisa vibe gedo. Autokilla vibe. Kubwezi kunyararo daro namwe acha kurova seko zokusvika pakunyararo daro. Kotudzeka. Ndipi kurina? Tagara kadzimusoro ndozino. Nokuti chii? Anogara ndinotaura dzepolitiki everyday. Obviously kadzimusoro ndozvinogara dzingouya. But inini yangu ndotemba nayo man. Sakamboitika kubizo. Sha, uona nini? Yangu ndotemba nayo zvokutodaro. Ndotoisapota nyange zvikaita sei. Kuona yo Jamaica nekureba kwayo koko this time ka. Atukarova waiziva. Kumbotora nyadzi. Iyo sha ndanyadzi neti busha. Ayonga chifunga dziko. Ndozvawinga angawinga maputi. Asiyo dzoka kana maputi sha. Inda kuba padeni, ndansanda svika padeni. Sema kuti nitiendirwa. Asara sha. Gendende. Ndogarire pakadai.